Dakatarisa kudenga mtsotsi pamatama ose. Guys, sekuzokwenyuka kwete kesi yatiri kuteerera. Kesi yekuurayiwa kwemuzukuru wangu Tapiwa Makore. Anditi uyo akaurayiwa naTafadzwa Shamba, who was sent by Tapiwa Makore Senior. Anditi so listen, if you are new to this channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that whenever we upload a video, you will be notified. And thanks very much for all your unwavering support. Yamunoramba mchipa mchiratidza pamushapengi mushauchienda mberi. Yes, so last time I came ndikakuudzai about this other prophet, anonzi iye prophet Michael Sello. So this prophet, he promised that on Sunday I'm going to tell you or I'm going to prophesy about this young boy. Okay, I'm going to give you some clues where you can get the head of Tapiwa Makore and all the other missing parts of his body. Okay, so today I decided to follow to make a follow-up on his channel. Okay, so he of course can I say he prophesied? No, he didn't. He just said next time he's going to give some even some better details than what he is about to give now, because I'm having that video, it's just below. Okay, so guys, what do you think about this prophet? Is he really gonna lead to the recovery of the head and some other missing parts of Tapiwa Makore's body, or he's just like one of them? You know, these prophets nowadays, they just come and say some things just for them to trend, or yes, can I say to trend? Yes, for them to trend. So what do you think about this self-proclaimed prophet, anonzi iye prophet Michael Sello? Watch the following video. Na Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, chibatatu tichi much love. Pane nyaya iri kunetsa mazuano yemufana akaurayiwa. Mufana uyo aurayiwa. Mabharanzi ndokucheka musoro. Nyaya yobva yazobatwa kasi musoro uri kushayikwa kuti musoro uri kupi. Vari kuiziva nyaya isumudzai maoko. Muri kuiziva nyaya iyi? Wakazowanikwa here musoro? Zviri kunzi anani vatsvage musoro? Masvikiro hanzi ndo vari kunzi vatsvage musoro tiri kuyo. Masvikiro hawambobate kune musoro. Right? Ndida kukutaurirai part 1 kune musoro uyu, ndozokupai part 2 nemadetails. Jesus. Saka next week ndiri kuya ndichikupai madetails are much more deeper than this. Jesus. Maribata dare vakanoinvestigata vakazowana paripo pane musoro, ndoti vasati jairire futi kuti maprofetsa hakuna. Jesus. Abatika dare garai pasi ndikontinue nebasa. Tikamisa nyika ati varibata dare. Saka nyaya vakaiona iri yechokwadi, zvinoti ndindaita profeti chete kasi ndamirirawo maprofetsi. Muno mune maprofetsi ka mune matorawo kuti musade kuti jairirawo. Wani mazona Mwari kana andiratidza atiratidza tese maprofetsi aMwari. Hazvisiri zvodarira ndikeza kutaurai. Thank you. Right. Thank you. Ati muri kuona kwainzi ndainotenga hwawa ndobva ndauya. Ati maikona nyaya yese ndokwayakatangira ikaperera. Anosoda kumhanya kutaurira nyika information iyo. Saka next week panokuya ndichitaura information yayo achizogariswa pasi. Zvinhu zvavachafumura nechokwadi chacho achanzi ko imimi kupedza time so chii kana ndimiwo. Muri bata dare. Thank you.